But ukundi share life every day. Where are you expecting me to get money from every single day? Nduchianchi kugifta. And nduko gifta for what? Zvakasiyana nekuti Scott. Zvakasiyana nekuti inini ndiri munhu anofarira vanhu. Kana uchindowa ndichanchi zokanda magift. Ndosa uchora ndinokanda magift randomly ndokanda anyway here and there. But inini handizochida manje kuti chizoita everyday thing. Chekuti everyday makuseni ndikuwana life. Every time mangwana ndikuwana life. Ukundi invite kuti ndiye kuzokupa magift. Chinonzi gift. It's a present. You know, present yacho kana yakuja zvokuti unondidedza every day kuti ndikupe present. Gift should be something that is special. Kuti today is a day of my gift. But you guys, no, I can't say you guys, sorry. A lot of people, they are making it a business. You guys. Wakurita business. Wakurita business. It's like gambling. Wakurita business rekuti utore mari from vamwe vanhu every single day. Vamwe vari kumuka vachenda kunoshanda mabasa kuti vaite zviri nani kuti tiite zvizvo zvokuti sama project. It's a gift I'm giving someone kuti alright ndiri kukupa gift iyi. Gift yandiri kukupa kwakufuga kana kuwarira kwekuti iwewe uri kuda here kuti gift yako iyi uidye zvako uri kuti uda kuidya here kana kuti uda kuti gift yako multiply ita business. Okay, Sister Jimmy, I need to tell okay, I feel like it's negative to good teaser something. I'll first say could also share in Banenge Wachikanganisa, right? But kuvura live every day, uchikumbira every day. I see more and I find Mira Mabrijo. Mira. I see more and I find to anyone because many people it's only in Zimbabwe munu ari kuvura live every day achiti tap in other Zimbabwe mama ipo brand ipo mudairo point yangu mira mabika sana pesa iwe kazoutendaka uri bula Scott. Let me be honest with you. Ndafarira zvinhu zvawataura kuti Nicki Minaj was on live. Bana Nicki Minaj vaya live mama. Avaitauri kuti kandai magifts. Vanongoskopiwa. Munhu anouya pa live once maybe in 8 months or in 6 months. So nyika dzavo dzinenge vanopiwa nemafans ake. Nyika yake. Thank you. Mari we nasi Scott ari pa live regaiti. Nemimi munoabuse mafans enyu. Mafans akakupa gift nhasi rato mbinga yenyu makushare every day mama. No sister. Ha socialize kuZimbabwe anenge ari pa live. Akabva pa live baba akutoganzira mafans. Mabrijo, it's what are the problem ya murgu then kana makupisa unenge makutivhairire sister ikana munabasa ndinosupport boys ayo Tallyn, the reason why I use over live every day, right? I'll say this: it's only in Zim. Kune problem yo. If you check, problem. A big problem. Let me cut you, Scott. Inini munhu akazvivhurira live yake every day une simba rekuita live yako every day. Yes. Inini chandiri kutaura wandibvunza nyaya yemagifts. Inini pandiri kupindura pamagifts kuti kana wavhura live yako chirega kuti share live every day. Iwavhura live yako vanhu vakasikojoin akada kukuona every day unyange wakarara unyange wakati chi it's fine. Even ukakumbira zvaku vanhu kuti vakuda kuramba vachiburitsa mari muhomwe here kana kuti havasi kuda, it's also their decision. Thank you very much. Inini sekuona kwandiri kuita wandibvunza kuti magifts Tallyn zvinganzi zvakaipa here. Ndikakuudzawo maonero andinozviita inini kuti ukaita live every day ukutaura kuti macelebrity wamboti hausi celebrity. Handiti handisi celebrity nini? Saka urichi. But handisi celebrity. Handisipo. But ndikumirira macelebrities nemunhu wese anovhura live. Vanoto unoziva kuti chinozoitika Scott, vamwe venyu kungoti mbinga dzenyu hadzisi transparent, dzinongo dzichimokunyarai because chandakaona on social media kune dzimwe mhene mama dzinonyengerera kunzi dzinolinga nemunhu ane mafollowers akati ndo mhene dzinosherwa malive every day idzodzo mhene dzitori panguva yakaoma. Honestly speaking,
Ini handifungi kuti kana iwe uchita live every day ini zvakafanana kuti mama pane munhu wani wandinovhaucha for vanhu vakawanda vanomutaura ke kuti anokumbira premium family chandomudira mama you can do live achitoitawo zvimwe zvinhu zvisinei nemagifts ukazomuona maybe mumwe kutaura nyaya dzinovaka kutsvagira vanhu mamechi aya haisi problem. So I don't think kuti premium mama nomisa inside ikoko kana achita gama live game every day ndisingasangani naye handisi. But imimi for the likes of Anaskoti content yacho hamuna kids munonge mazova ari mumazai hamunyatsunaki Mabrijo day muri kupera no terera Mabrijo we don't do even content yekutonakidza because my gifts are my gifts is a present. Sorry. naMabrijo kudini go naMabrijo why uchinditaura kunge uri don't do problem. Mabrijo anifana unakidza iwewe because unongosina mari yokanda aiwa mari tinokanda kana mlaona mira kambokuratidza vanhu 427 vakanditarisa ndokundomubudisa magifts handisi kuti take the screen vari sane moyo yavo anoda anoisa asingada anorega. Mabrijo listen it's kuti chizoya paTikTok Anaskoti hamuchatodi kana kunoshanda to the extent yekuti murume ane mabhora 2 unopfeka dress aiwa terera that's content terera Mabrijo there is a difference in content and live stream. Imi mana Mabrijo ndimi mukuredza zvinhu ende content ida imbofeka naMabrijo akandivenga mukomana uyu ukuthi naMabrijo vakanikwa pana Brijo 1 udatora nenere dzakakuno shodhaye mama mona ndinozoitika naMabrijo pano vanaskoti kuti vazonyatsakumisa yazviti because vanoda kuzokumbira magifts but kwandiri vanotozoti handikandisakei vachindaira zvavanoda inini handikumbirwa magifts Bridget I go and gift whoever I like gift sitani ndambokumbira magift rekwa muriziye kana kumbira magift terera Mabrijo kumbira magift kandafarira premium mama atotaura ega kuti ipemha ination hakuna chisvinhu chinoitwa kungopemha chete but hazvizondipa chirume unopengewo Mabrijo nekuti iwawo ndapengeiko Anaskoti kachizvida kumabhawa Anaskoti kachizvida kumabhawa kanekakuganza nemari dzamakagifta apa kapfupi baba tera hadzi nerimwe gifta Mabrijo hadzi Skoti tongomupa terera Mabrijo kone magifta stipewo kamagifta acho hamusikuona zviri kutaurisa here pano aiwa Mabrijo it's pure entertainment. vanhu vakada kutedzera haso rakaptain anoentertaina vanhu vamwe vese munosvota imimi kunge aiwa anakidzana zina mari it's pure entertainment Mabrijo. Pretty boy how are you? Kuti dambokuudza mari yandopuhwa namama Tallyn pamwedzi ndokuchengeta iwo saka kana uchiti wanakidzwa necontent yako hana mari uri kuti chii Mabrijo ana ndangu mari anokwanisa kundichengeta aina Scott uyu musikana wamuri kuona arapo anga ajoina zvigure ndikamuudza kuti nahundioneko everyday Mabrijo kana da kuona ndokunongoramba chikopiwa tonotopinda game izvezvi vanhu vatopa basa but vanhu vanenge vakavharika pfungwa achifunga kuti I'm gifting but vanhu pavachazorealize vachazorova kuti ukazotora bank statement pane 1 day randakambopa magifts apa ndanga ndine mabhiri achifanira kubuda the following day mama musati timbodya naMabrijo ndakazoona pamusoro imhuri yeZimbabwe ndauyawo ndakamirira brand reTallyn Achiudza Foundations. Pane project iri kumazuva anaya yehuku iri kupiwa vanhu huku. Ndofunga vanhu vari kuita confusion panyaya dzehuku. Huku dziri kupiwa vanhu vakabva Joni vari kuZimbabwe vari kudawo plan A.
ndaunderstandika kwete vanhu vachiri joni vari kuplana kuda kuenda kuZimbabwe because zvazviri kuita zviya mama Tallyn vanenge vandituma Bridget chitaura nevanhu ava vanhu vacho muchiri joni vanhu vacho muchiri kuplana kuti muchada kuzoenda kuZimbabwe pamberi apo hamusirimi vanhu vari kudiwa paprojekti yehuku projekti yehuku ndevanhu vakabva joni zvinhu zvakaoma munguva iyi vakasvika izvezvizvi vamwe vacho munongoziva kuti kurelocata hakusi easy especially zvisiri planned so ndo vanhu vari kudiwa paprojekti yehuku so far pavanhu 10 vandakapiwa surprisingly pane vanhu 3 ndo vari kuZimbabwe so that means pachiri kudiwa vamwe vanhu 7 vehuku mazvoandastenda musatorerawo mukana uyu kune vari kunidha kana uchiri kune imwe nyika hausiriwo munhu ari kudiwa paprojekti yehuku because zvazvinoita mama Tallyn vanobva vachuza vanhu 10 vobva vafunga kuti zvaita ivo vasiya vanhu vari in need of this project and don't forget guys inini ndinotumwa ende kana ndasvika I need proof yekuti wakambogara joni I need proof yekuti wakabva joni munguva iyoyi yakaoma iyoyi because munenge muchitorera vanhu vari in need mukana uyu so pari kudiwa vamwe vanhu 7 vehuku saka show yourself you never know you might be picked